nemasabhuku nevamwewo veutungamiriri, kwete vose, vamwe vavo veutungamiriri vari pano, village heads, animals, every spirit that is using you to take lives in Guruve. It's not declaring Jesus. We speak the fire of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ. There's a lot that is happening in Zimbabwe. I don't know uti chi inhamu here rukonzera kuti vanhu vakawanda vapinde problems akadai kana kuti vanhu vapinde muzvinhu zvakaita sezvizvi. I don't understand why is it a lot of people they are engaging in evil deeds. Ndo mabasa asatana, ndo mabasa akaipa iwayo atisingadi semhuri yeZimbabwe. We know Zimbabwe is a peaceful land. We know kuti Zimbabwe inozikamwa nemabasa akanaka. So today I want to play a video ya Prophet Jose vachitaura kana kuti vachipa prayer kuGuruve vachiexpose Mhondi dzese dziri kuita mabasa akaipa kuti no, enough is enough. Tasvika panguva yekuti it's enough and hatichatolerate nonsense, hatichatolerate mabasa akaipa ari kuitwa nevanhu ivavo. So toda kuti muone this video vachitaura vachiti no, hakuna zvakadaro zvingaramba zvichiitika muZimbabwe, because we know Zimbabwe inyika ine runyararo. Zimbabwe inyika inochengetedza unhu hwayo, inochengetedza tsika nemagariro. But kana zvinhu zvakadai zvakuitika hatichanzwisisi. We don't understand kuti muZimbabwe vanhu vanenge vachida here inhamo inoita kuti vanhu varombe here, urombo here huri kuitika muZimbabwe kana kuti chii chaizvo hatinganzwisisi. Inini seni I cannot kill someone. Guys, I don't think it's normal kuti munhu angouraya someone. I don't think it's normal. But we see a lot of people vachiita zvinhu zvakadai muZimbabwe. So tinongoti tongonamatira kuvezvo kuti mapurisa kuti varambe vachibata vanhu vavo vachiexpose, because this is bad. According to me, this is really bad. Kwauri hakunogona kuona sezviri right, but zvikazoitikira kuhama yako ndo paunoona kuti zvinhu zvinorwadza zvinobaya moyo. So I want you to watch this video, then more taura kuti muzviona sei. Thank you guys. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share this video. Thank you. All right. Notenda Mwari. So tiri munzvimbo ino yeGuruve, at a place in Guruve. Taya kuzonamata nekuti vanhu ndaona muchitifonera, manga muchisama messages kuti munhu waMwari uyaiwo muzonamate muGuruve. So tiri munzvimbo ino yeGuruve nemasabhuku nevamwewo veutungamiriri, kwete vose, vamwe vavo veutungamiriri vari pano, village heads nevakasiyana siyana. Tinoda kutenda zvakanyanyisa. Chinyange chatawira munzvimbo ino is because of your cause, because of your request. You said munhu waMwari uyai munamate munzvimbo ino yeGuruve. Tiri kuziva zviri kuitika munzvimbo ino yeGuruve. So tauya kuzonamata nezita raJesu. We know God is faithful. Tiri kudeclare protection pavagari vemuno muGuruve nezita neropa raJesu. We know Zimbabwe is a peaceful country. Zimbabwe is a peaceful nation. Hakuna zvakadai so zvinomboitika muZimbabwe. So whatsoever zviri kuitika muno muGuruve nezita raJesu, tinodeclare ruoko rwaMwari munzvimbo ino yeGuruve.